Makadi vazukuru muri yeZimbabwe kwese mativi mana enyika kwa muri. Sezvo muchigara muchiziva kuti tinomboti kurukurei tichiratidza mabasa edu kuti aiwa Sadare Munisi varipo kushandira vanhu nenzira dzakawanda vari pano paHarare kuwadzana 6. Nhasi ndatiregai ndimboti sezvo mamboona mamwe mazuva kumashure ndichiti aiwa uyai kuno tibatsirane kuzvirwere zvakasiyana. Nhasi ndamboti aiwazve uyai futi mumbonzwa kuti aiwa varipo vari kubatsirwa neuwandu hwavo. Asi nhasi ndangoti regai ndingokupai umwe chete angotaura akazvipira kuti aiwa ndoda kutenda nebasa randaitirwa naSadare Munisi. Naizvo ndine specializer zvikuru sei nemabasa kufanana nemabasa ekumabasa kuti mugwane kushanda mutambanudzirwewo maoko mukati mekufamba, ingava fuma chaiyo inobuda inotambanudzirwa mukati maoko, mukati memalove beki, marelationship asi anodengenyeka anongogara achingo asingaratidzi kusimba. Izvo kuumbiridza dzimba dzenyu kuti dzisimbe kuvakiwe nembereko, vanotambura nembereko zvinogadzirwa pano. Kana kuri kuti une zvifuwo zvako hazviwandi unoda kuti zviwande, aiwa tinogadzira pano. Kana uine mudzimai wako usingamuvimbi kana murume wako wausingamuvimbi, aiwa kana ukasangana naSadare Munisi tinokurukura tinogadzirira imba yako kusvikira wazoivimba. Naizvo kuti uivimbe tinenge tasunga zviripo, asi handingatauri zvangu pamweya kuti pamhepo apa kuti ndichaisa rukawo, aiwa asi ndinoti ndichakugadzirira imba yako eida. Kana kuri kuti pane zvimwe zvinoitwa futi nechiremera, varipo vamwe vanobata masangano. Uri mukati mevanhu unofanirawo kuti uve shine, uve nechiremera, ufarirwe nevanhu kuitira kuti ugone kuti zvauri kuda kuita zvacho zvifambire mberi. Kune futi vane mashops nezvimwe unofanira kuti ungoitawo kuti uve nemukoka unodaidzira vanhu. Asi zvakadaro hazvo ndinotenda chaizvo vazukuru, uyai muwane kuponeswa, muwane kubatsirwa mune zvakawanda zvamunochema nazvo. Ndinorangarira ndiri kuSA ndakabatsira vakati wandei vachiripo vachauya nemutauro yakangowanda vachitenda Sadare Munisi kuti aiwa tinotenda sekuru. Vakawanda mumagroup eWhatsApp vari kuzviona because ndinenge ndichingotumirawo zvavanenge vachinyora. Asi ndinotenda chaizvo ngativeitese mazuva ese misi nenguva. Muchanzwa umwe wemushandirwi achitenda achizvitaurira amene. Ndinotenda chaizvo vazukuru ngativeitese. Inini ndofunga dambudziko rangu rangarire kuti ndiri munhu anga asingagare mumarelationship. Ndikadana nemunhu nhasi pamwe after 2 weeks wezongoona munhu asingachauye ndoshiya kuti chiko munhu ndamutadzirei ndamuita sei. Saka ndanzwa nekutenderera nchienda kwakasiyana chinobatsirwa ndichiudzwa kunzi dzimwe nguva ndoudzwa kunzi zvinoita, dzimwe nguva ndopiwa zvinhu zvekugeza ndatoneta ndofunga hapana nzvimbo yandisina kuenda. Saka ndakatozongoudzwa kunzi kune vanonzi Sekuru Munisi vanowanika kuwadzana 6. Ndokwandakazoenda ndobva ndasvika ndobva ndanobatsirwa ikoko. Dzimwe nguva ndaiti kana ndakarara ndaitorota, dzimwe nguva ndichitorora nemunhu wechirume ndomuka ndichinzwa kuneta kana kufizuka kushanda chaiko ndasingachakwanisi. Ndikaenda kubasa ndikada ndiburitse mari kana ndiite business ndaingobhuruka zvisina tsarukano. Mushure monge ndazoya kuzoshandurwa naSekuru Munisi ndo vakazonditsanangurira kuti dambudziko rako iri muzukuru ndere inonzi spiritual husband. Ndiri munhu aishandiswa ndakarara ndisingazivi. Saka mushure monge ndichishandiswa kudaro, chinhu chandakazokwanisa kuita ndechekuti ini ndakazopuwa mushonga nasekuru kunzi mushonga uyu enda unogeza. But pandakatanga kugeza ndaidhauta mushonga uyu because ndaitinzwa dzimwe nguva ndichibuda mubhathroom ndainzwa kuswinyiwa kutonge ndikurumwa nezvinhu. Chiti sekuru muzvinhu zvamandipa, sekuru vaingoti tedzera zvandakuudza muzukuru zvinhu zvinoita. Ndofunga ndakatanga kuuya kwasekuru ndofunga muna February. Saka ndaya kuna February kudaro ndakauya kwasekuru, sekuru vakandibatsira vachibatsirana neni vachindipa mushonga ndichigeza ndichidzoka ndichibatsirwa ndaingotedzera sezvo zvaingoitwa. But ndikakudze kuti ezvinoizvi kutaura kwandiri kuti ezvinoizvi ndikunzwa kufara because ezvinoizvi ndatiro padhuze nekutobvisirwa mari. Ndiri nemunhu adotondibvisira mwedzi unoyu nekuda kwaSekuru Munisi. Saka ndingokurudzirawo kune vamwe vanhu vese varuku vane matambudziko akasiyana chimboye mumbotraya kwaSekuru Munisi bhose zvangu zvakaita. Ndingatraya vanhu vakawandisa. Ndofunga ndakaenda kuChipinge kupi andingataura hangu masteva rino vanhu but ndakaenda kwakasiyana kuChipinge, Beitbridge ndichitraya kubatsirwa but zvairamba. Ndaingoramba ndingori nesemudambudziko rangu iroro. Asi kubvira pandakauya kunoko aiwa handidi kunyepa zvinhu zvangu zvese zvakufamba.